Zita rangu ndinaitwa Mejuri Mushanji. Kubuda akadaro asina makumbo nemaoko zvamurungu ona izvozvizvi. Ndomasunungukiro akaita zvinova zvinhu zvanga ndisingatarisiri kuti zvinge zvingaitike ende zvinhu zvakatondishamisa kuti sei zvabuda zvakadai. Asi ndakangozvigamuchira. Kuti chikuru kechera achifema ngondodii ndozvigamuchira ndiMwari andipa. Dambudziko ranga ainaro ndiri kushaya maoko nemakumbo. Makamusunungukira kupi? Ndakamusunungukira kumba kubudiro 5 ndobva azonosungirwa kodi kumufakosi. Dambudziko rapo nderekuti izvozvizvi baba vane mumwe mukadzi wechitu. Hatichakwanisi kunge tichionerana pamwe kuti tita sedambudziko remwana. Munhu akutotyisa kuitawo zvakewo. Saka ndangosara ndandega. Sapota hapana kana chanokwanisa kunza munomumba. Ndangosara ndirini namwe nemhuri yangu. Pamwe pachiona ndinotosvikawo zvokuomerwa zvoti mwana wacho anoshaya kuti ndomupeni kuti ndiri munhu asina zvaanoita maererano nemwana. Ende hapana angade kuti ndinge ndichishanda nezvine mwana wangu. Asi mwana wokuti unosira kana munhu kana ani ndewangu wokuti pandiri ndopaari. Saka zvinhu zvakangondiomera. Baba hapachisina panopamba. Vakaenda kupi? Vakaenda kumukadzi wavo wechitu. Vakatiza pamba? Vakatiza pamba. Vatova nemwedzi asipo panopamba. Zvakuti netseni kuti ndangosara ndandega plazini. Zvinhu zvokutiwo ndasingazvitarisiri kuti angave achiita zvinhu zvaakaita izvozvo. Saka zvaizvozvi ndopandakuona kuti ende shuwa ende zviriko. Ndaimbozvinzwawo vamwe vachizvitaura mukufamba asi ndaisazvinzwisisa asi zvaizvozvi zvinini ndasangana nazvo. Saka zvinhu zvatondiomerawo mukurarama kuti ko zvino mhuri yangu ndichairaramisa sei. Izvozvi vamwe vachona vari kumusha asi utokwanisa kana kubhadhara school fees vana vangu havasi kuenda kuchikoro. Vari kudzingwa. Havana mauniform. Vari kumusha kupi vamwe vana? Vari kuHurungwe. Vangani vari kuHurungwe kumusha? 2. Havasi kuenda kuchikoro. Tingangoti kana mwana asingabhadhare school fees haasi kuenda kuchikoro. Nokuti anenge achingodzingwa. Nguva zhinji anenge ari pamba. Ende chinji akutondityisa mwana wechikomana munhu akura sekuti munhu ane mumwe wakati kurei. Changosara kuti mwana anenge akupinda mumadrugs. Saka upenyu hwevana vangu hwatofa zvakanyanyisa nokuda kwababa vasiri kugona kuchengetera mhuri yavo. Zvaizvozvizvi ndakawana wheelchair neprema nepoti nemari yaiuyawo. Vamwe vaiunza ari mapamba, vamwe vaiunza iri mari yekuti ndaigona kuti kana iri mari inenge yabuda iyo ndokwanisa kumutsvagira kana hembe yekupfeka netawo sekuti munhu anga asiniwo changa ainacho. Ndozvandakangoshandisa mari iyoyo yanga yabuda yacho.